Right, pavhidhiyo rinoda kungokuratidza kuti unoita sei kana uchida kubvisa meseji yatiri kuona panapa pandakanongedzera panapa. Tiri kuona kuti pane meseji iripo apa. Iyi meseji inowanza yauya kazhinji kacho kana uchida kuita login paWhatsApp. Inonyanya yaafekta maWhatsApp akudhara anenge ane mavhezheni ekumashure ayaya. Saka ndiwo mamwe emafoni anonyanya kuafektwa. Vhezheni 7 kusvika pavhezheni 10 dzinogona kungoburitsa meseji iyoyi pasina reason yekuti reason inenge iri yei. Meseji iyi inenge ichiuya ichitaura sezvauri kuona apa, you need the official WhatsApp to log in handiti. Saka panapa ndakuratidza software yaunoshandisa kuti uite zvinhu zviri nyore nyore uchishandisa software yandichakuratidza. Saka tikauya kunoku tiri kuona kuti pano pandakanongedzera panapa. Pane software randakanongedzera rauri kuona rino iri handiti. Software irori rinoshanda riri mulaptop richikubatsira kuti ukwanise kubvisa meseji iyoyo yatamboona pasite apo. Saka rega tikuratidze kuti unoita sei. Takanongedzera ipapa panongorova kuraiti kwako, unorova kuraiti kwako saizvozvizvi handiti. Then wobva wauya panapa pakanzi extract to handiti. Right, sezvauri kuona zvinezvi iri ndiro folder redu rata extract rava panapa ritovhura folder redu. Then toona panapa software redu riri pa plug in handiti. Saka software redu ndiro rino rauri kuona panapa iri handiti. Ranzi WhatsApp band unlocker. Ndiro randoshandisa pakugadzira mamwe WhatsApp anenge anetsa. Saka ndangoti uvewo naro muchini mako. Saka rega ndikuratidze mafeatures aripo. Nyange wangu ndisina foni yekuti ndikuratidze kuti unozviita sei. Saka uri papapa unorova kupi kuraiti kwako, warova kuraiti kwako then wodzika kuzasi kunoku. Wouya pano pakanzi send to handiti. Wobva wati send to uchicreate a desktop shortcut handiti. Saka tiri kuona panapa tatova neshortcut redu ratava panapa iri kai handiti. Saka rova tikatava neshortcut ratava naro iri takutovhara folder redu sekuvhara kwandaita kunoku. Then tovhura shortcut launcher redu sezvauri kuona zvinezvi. Software rino iri ndikuratidze nekukutsanangurira mashandisiro aunozoriita. Saka unyatsokuteresesa handiti. Tiri kuona kunoku, rega titange nekuno kuside kunoku handiti. Saka tiri kuona panapa pakanzi R. Unopfekera foni yako, kana uchinge wapfekera foni yako woenda kupi kuma settings handiti, wobva unoita debugging foni yako handiti. So I think so kuti pazonyatsokujeka panoda rimwe vhidhiyo raufara kuzoona kuti debugging yandiri kutaura iyi unoita sei pafoni pako. Asi kune vamwe vakutoziva nezvazvo unogona kungozviita zviri nyore nyore. Tichagadzira rimwe vhidhiyo racho richakubatsira kugaidha kuti unonoita sei kuti ukwanise kuisa foni yako debugging patiri kureva apa kuti igozokwanisa kubvuma zvese zvatira kuti tiite zvanditika. Saka uchinge waikonekta foni yako then unouya worova pano pakanzi R panapa handiti. Saka worova pakanzi R pana tikuona nechepanapa pandakanongedzera pati wait for device. So far hapana foni yandakonekta. Kana ukakonekta foni handitika pano pakanzi not found foni inobva yatoonekwa ipapa. Saka tiri kuona kuti tine maoption atinawo panapa. Iyi option iyi tinoishandisa kuinstalla WhatsApp zvinongori normal uchishandisa muchini wako pasina chimwe chinokuvhiringidza wotoinstalla WhatsApp yako. Saka ngatimboti foni yako iri kuramba kusapota WhatsApp handiti. Uri kuti ukaisa WhatsApp then tobva taona meseji iyaya yatamboratidzana iyoyo handiti. Saka chaunoita iwewe unofanira kunge une imwe foni inenge ichikwanisa kusapota WhatsApp isingaburitsi that message iyaya inopinda maWhatsApp ese isingasarudze. Sei ngatingoti Android 13 zvichikwira ndiyo imwe foni yaunongofanira kunge uinayo paside kuti uzokwanisa kubatsira zvimafoni zvakaita semaHuawei ndizvo zvinonyanya kuafektwa nemeseji iyaya kuti ichitadza kupinda WhatsApp. Saka zvaunenge wakuchiita iwewe unotanga waisa WhatsApp yako kupi kufoni yako hombe yagara inonyatsokusapota zvakanaka WhatsApp handitika. Saka kana waisa foni yako ikoko yapinda WhatsApp wakakonekta foni yako. Saka tiri kuona pano pakati copy. Uko unenge watoita login watopedza handiti.
tiri kuona pano pakati copy data WhatsApp. Ipo paunonoclicka ipapapa. Saka kureva kuti zvese zviri kufoni neakaundi zvese zvichatorwa zvoiswa kupi? Kukombiyuta. Handiti kana zvichinge zvaiswa kukombiyuta wodisconnecta foni iya yawashandisa kuita login, then wochikonecta old foni yako iyo isingasapoti WhatsApp, iri kunetsa kupinda WhatsApp. Handiti then wouya pano pakanzi restore. Wauya pano pakanzi restore data, handiti WhatsApp yako ichanodzokera yese yakakwana. Hapana imwe login yauchazonoita. Unongonosvika uchivhura WhatsApp yako ichitongotangira iri pamamessages since yanga yatomboita login neWhatsApp yawaita backup. Kureva kuti zvinhu zvese zvabva uko zvatongoiswa kupi? Uku. Kune iyaiya foni yenyu, foni iyaiya inenge yakubatsira kuita zvandiri kutsanangura izvi, wachitodhilita zvako WhatsApp yako kuti tisazovhiringidzane pakushanda. Ndo mashandiro anoita software inotaratiridzana iri. But kana uchinge wakonecta foni yako, unofanira kutanga warova panapa paR apa, handiti apa yoita research yako device. Handiti kana ichinge yawana device yako sezvatiriona panapa not found phone. Handiti kana ukakonecta foni inobva yatoonekwa ipapapa. Zvainoita. Saka panapa ndatsanangura muchidimbu ichikupa mainstruction ekuti unoita sei pakushandisa software inoiri. I think so zvandatsanangura ukanyatsongotevedzera nemo zvinogona kungokuitira zviri nyore nyore. Right, tichazoita rimwe vhidhiyo randichagadzira ndakanyatsokubata foni yandinge ndasangana nayo inenge ine dambudziko ratataura iri rekuti you need the official WhatsApp to log in. Handiti ndichagadzira vhidhiyo rekuti tinyatsoita live takabata foni yachona mbijana mbijana kusvikira zvakanopera kuti tigozonyatsa kuona. Thank you guys nekuona vhidhiyo rinoiri. Tinovimba muchanyatsokutevedzera sezvandatsanangura kuita kuti musazovhiringidzike. Kazhinji kachona regai tinyatsokuratidzana chinozoitika. Handiri kuona kuti meseji kai meseji iyoyo inenge yazongobva futi zviri nyore nyore. Then kana wanga ukambobhaniwa, handiti unozongoona kameseji kanaka kuti this account has been restored. Handiti kureva kuti foni yako yatobviswa pabanned. Handiti wakutoita log in. Ndezvimwe zvese izvi zvaunofanira kunge uchiziva semunhu anenge ari muIT. Thank you guys nekuona vhidhiyo rinoiri. Tinovimba kuti vhidhiyo rinoiri rakubatsirai zvakanyanyisisa. Chatokukurudzirai rambai muchisubscribe paJolas, especially kuWhatsApp group kwedu uku musubscribe, nekuYouTube zvakare. Toramba takangotsigirana kusubscribe kwenyu ndiko kunopa kuti tiwedzere mamwe mavhidhios ezvidobi dobi zvakawanda. Mavhidhios apere akawandisa chaizvo. Thank you guys nekuona vhidhiyo rinoiri. Goodbye.